DJ Holy Vogue. Yo! You're locked into Point 5 Creative Studios, where Africa's stories aren't just told, they're produced. News, politics, entertainment, films that move the continent. We bring the truth, the fire, the creativity. Your world, powered by African storytelling. Point 5 Creative Studios. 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 The late Tsvangirai vakasiya vataura kuti you cannot replace Mugabe with Emerson Mnangagwa, meaning kuti hauzviite kuti tibvise mbavha tichiisa imwe mbavha, tichibvisa a thug tichiisa another thug, the same thug that was in the same system for the past 30 plus years. Now he is running the country for the past 7 years. Chabuda, hapana. Kwatiri kuenda chaiko chaiko, hapana. Ndichifamba ma-streets e-social media, ndasangana ne-post yandoda kuti ndikuratidzei, ende ndoda ndakuratidzai the video yakasiya yataurwa nemushakabvu Morgan Tsvangirai. May his soul continue to rest in peace. Zita rangu ndinonzi DJ Holly, ndinokuchingamidzai ku Point 5 Creative Studios. Kana uchangotanga kusvika pano muzvara nhasi, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Where are we going as Zimbabweans? Why are we supporting our oppressor each and every day? Chimbozvibvunza mubvunzo iwowo kuti what exactly am I benefiting from supporting ZANU-PF? Tinomboda vanhu vamboita sober for a minute, tombokanganwa mweya wekupema wekuti tikumbire kuti tipiwe dzimotikari, tombokanganwa mweya yekunakirwa for a minute tiri kumarali tichitamba ana maiweri, tombokanganwa mweya wekuti tinoda kudya chicken in, tombokanganwa mweya wekuti tichapiwa 2 kg yerice nebhodhoro remafuta, tombofunga the future yedu, tofunga the future yevana vedu, tofunga the future yevazukuru vedu. Tiri sober, tichionesana, tisina kudhakwa, tisingashandise ma-feelings, tisingashandise ma-emotions, tombotaura ma-facts, exchange of ideas, tichionesana kuti aiwa apa wabhaiza apa nekuti zvakati nezvakati, aiwa apa wabhaiza apa waifanira kuti zvakati nezvakati. Pasina anobatwa achirohwa, pasina anovhundutsirwa, pasina anosungwa asina mhosva. Ndo nyaya yandoda kuti ndifambe nayo muzuva ranhasi, yandoda kuti ndikuonesei iwewe uri kusapota ZANU-PF, iwewe uri kufunga kuti there is something that will come out of CCC, iwewe uri kusapota MDC, iwewe usina bato rauri kusapota wakati zvepolitics handichada, ndaakusiyana hangu nazvo. Tinoda kuti tuonesane, simbi inorodza imwe simbi. Ndisingatambise nguva, let me jump into the tweet ndikuratidzei muzvionere mega zviri kutaurwa ipo panapa naTrevor Chimbi. Zviri kunzi replacing one thug with another is stupid. Replacing one thug with another is stupid. That's the cause of the political and economic crisis in Zimbabwe. Right now, uchisvika paborder ukataura kuti une zigi wakutosekwa,
uchisvika kunzvimbo dziri kure kure neHarare dziri kudhuze dhuze nemaborders wakuda kuyambuka kuenda kumhiri kubuda muZimbabwe, zigi riri kumva ratopera power, harichashanda. That's an economic crisis. Right now we've got vanhu vakasungwa like Comrade Nyoka Yemabhunu, ana madzibaba weshanduko, ana baba Mudiwa, vakawanda vanhu vakasungwa. That's a political crisis. Right now you cannot say pasi nezano PF uri muHarare womva wasiwa wakadaro. That's political crisis. ED is evil, greedy, and a deep-rooted tribalists of note. Let me read it again. ED is evil, greedy, and a deep-rooted tribalist of note. Murungozvinzwira mega kuti hanzi kana usiri wekumasvingo hauna chako, kana usingabude nechekurutivi ikoko hauna chako. We need the informed and steady leadership of Dr. Daniel Shumba. Ndo mashoko aripo panapa, ndo mashoko ari kutaurwa ipo panapa. Ndoda kuti tidzike pasi titeerere the recording yakaitwa na the late Morgan Tsvangirai, vachitipawo maonero avo, mafungiro avo kuti vanofunga sei nemove rekuti tiri kubvisa Mnangagwa, tiri kubvisa Mugabe tichiisa Mnangagwa. Regai tipinde muvidhio muzvinzwire mega vatsvangirai vachiita sei vachitaura. The governance culture is just replacing one individual with another individual with the same character, same culture. So I think it is foolhardy to think that replacing Mugabe with Emerson Mnangagwa without the fundamental reforms that are needed to transform the institution of governance, then you're wasting your time. You just have the same perpetuation of the same culture. Mm-hmm. Yeah. How was your working relationship with Mnangagwa during the gym? Well, the governance culture. Hands replacing Mnangagwa, replacing Mugabe with Mnangagwa. Hapana kwatiri kuenda, tiri kuramba tichitenderera panzvimbo 1. Ndo patiri kudzoka zvakare. We want now to remove Mnangagwa and replace him with Chiwenga. It's the same thing chatakamboita before, and we expect different results. Zvinhu zvakadaro hazvishande, zvinhu zvakadaro hazviko. Zvikanzi correct Dr. Daniel Shumba's vision for Zimbabwe involves transforming the entire system to prevent perpetuation of dictatorship as a former Zimbabwe army colonel, businessman, and a politician. He brings a unique perspective to the table. Pauda kuchinja magoalpost, pauda kuchinja mafungiro, pauda kuchinja maonero. Tomboita sober for a minute. Totarisa kuti abatizano PF tinoida, Triple C tinoida, MDC tinoida, but what they have done, chii chavamboita so far that we can stand totaura kuti because of this and that we are supporting vanhu ivava. I want you to take a look at this post here. Iri kutaura iyo izvoni kuti the South African election, no members of the opposition arrested on bogus charges. Hakuna munhu anosungwa we-opposition on bogus charges. No rallies of opposition banned.
hakuna rally ye-opposition inonzi haiitwe simply because ndeye-opposition. Papanzi, no police distracting events of the opposition. Mapurisa anouya kuzochengetedza vanhu ve-opposition vachiita marali avo, vachiita muroero wavo. Just a pure competition of ideas, that's South African democracy. Zambia and Zimbabwe must be ashamed. Zambia and Zimbabwe must be ashamed. Kosei munyika medu tichizvitadza izvi. Why can't we go one on one? Vanhu vachidebata zvakanakisisa, zvisina mhirizhonga, zvisina kutukana, zvisina kunyombana. Zvakuda kuti ushandise pfungwa dzako wozviona wega kuti bato randiri kusapota iri rakaita kuti itaidza mara atsakatike, rakaita kuti More Blessing Ali afe, rakaita kuti vanhu vakawanda vanyure vashayike, rakaita kuti vanhu vakawanda vasungwe vapinde mumajeri. Yet I'm still supporting that. Imagine dai wanga uri iwe mukadzi waitaidza mara. Imagine dai wanga uri iwe hama yaitaidza mara. Imagine itaidza mara dai anga ari baba vako, akango disappear just like that. So zvakwauri kufuga kana kuwarira. Ini ndakakuudzai kuti 2028 I'll be running as an MP ndiri under the party UDA for such a time as this, riri kutungamirirwa na Dr. Daniel Shumba. As for me, DJ Oli, and the rest of the crew behind the scenes, it's bye for now. Let's meet in the next video.